for tuning into Zim Newsbeat TV. Madzimai vazukuru vasekuru vechikadziro vaimuridzo vazukuru vechirume mhururu. Aiwa, pakanaka vazukuru vasekuru. Musi womugovera apa sekuru havasi kuda kutandara nemi zvakanyanya, vari kuda kuita zvavari kuita. Saka vangonditi muzukuru, mhoresa vazukuru kuti vazukuru vese makasimba here muchicherechedza mucherechedzo wokusumudziwa natateguruwo wavari kusumudza vachikupindurudzirai muchitarisa vachiita zvavari kuda kuti vaite. Aiwa, ndinoti vazukuru vasekuru makasimba here? Naimi ndati mutosimba. Aiwa, sekuru vanokutendai, handisi kuda kutaura akawanda nokuti vazukuru vese kamatarisira kuda sekuru. Sekuru vatori nemi vatarisirawo kudai mimi vazukuru. Sekuru Tashu, ndifunga vanhu vo vamunoziva vamunongoona. Sekuru Tashu vanotasura hutenda, urwere, nhamo nematambudziko, vachitasura uroyi, vachitasura zvikwambo, vachitasura zvakaipa kuti mupore. Havakukandei mugomba sevaya vanokanda vanhu mugomba kwete. Gaitenderera gakore maiwe gaitenderera gaitenderera gakore maiwe gaitenderera gaitenderera gakore mai gaitenderera gaitenderera gakore mai gaitenderera maiwe gaitenderera gakore mai gaitenderera gakore maiwe gaitenderera gakore mai gaitenderera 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 gakore mai gaitenderera gakore mai gaitenderera gaitenderera gakore mai gaitenderera gaitenderera gakore mai gaitenderera gaitenderera gakore mai gaitenderera gakore mai gaitenderera Gaitenderera
Zvakanaka Wasukuru. Pakadipa mushapano Wasukuru. Zvinoitika paupenyu pakurarama Wasukuru, nauye kutiwo zvinombooma zvichireruka, haina kutanga nemi makaiwana iripo pasi pano. Zvakatangira kumadzitateguru enyu kurarama mararamiro amuri kuita iwaya, saka kugara nhaka dzakasiwa nemadzinza enyu. Nhaika Wasukuru, takazviwana zviripo. Zuva ranhasi ndinofara zvikuru ndichichingamidzana nemi kudai Wasukuru. Gani ujidiga hii gani ya masigeno sigura rero sigura kumamoa hapa sigura gani ya sinyakarajeri hii tunayema kufunga hii tunayema nogana rero
igaro ziva kuti musi womugovera woga woga izuva redu ratakasarura pane mamwe mazuva kuti izuva ratichabika doro redu ratinoti doro rebiso ratinonwa tichitandara tiri padare ratateguru tasu richiva zuva ratinopota tichirayirwa chivanhu chedu netsika dzedu dzechivanhu kuti dzakamira sei kuti tigone kurarama tiri mumakwara edu echivanhu tisarasike. Nhaika vazukuru, muri runemiridzo ka tinotenda kana muchipawo chipo chekutenda sechakadaro. ingani inobona ina ngombe nango momo magana kuuya kwandaita pano ndichichingamidzana nemi ndichitofunga kuti pamwe matopiwa kare doro rebiso kai. Zvino ndiri kucheuka ndiri kutoona hari dzedoro rebiso ndodzizera apa idzi. Saka todiko toita kuti vanhu mupiwe doro renyu rebiso ka muite henyu muchinwa ndichitaura nemi chikaranga chedu tsika dzedu dzechivanhu nhai. mama mbuyarini makutu achimbera Kana ndakupai doro iri ndatendera kuti mugamuchidzwe munwe, ndinotarisira kuti miromo ichanwa doro ichimedza huro dzichinzwa kunakirwa. Panguva imwe cheteyo nzeve dzakazaruka muchiteerera rayiro yangu yandichange ndichikurayirai, muchiteerera mashoko angu andichange ndichitaura anova mashoko achakupodzai uye mashoko emakwara akanaka amunofanirwa kurarama muchitevera sevanhu vatema. Munyika yedu yevatema tinorarama tichitevera tsika dzedu dzechivanhu. Nhaika vazukuru, zvakanaka zvakanaka. Muzukuru wasekuru, tachikaranga chako tonse upaure doro iri rechikaranga kuvazukuru vatateguru vaite vachinwa doro vachifara havo, vanorapwa naro vachirapwa, vanopiwa madhirivharenzi nedoro irori vachidhirivhariwa panhamo nematambudziko dzavo. Unotanga wateketera wareverera doro irori riri muzukuru usati warisvitsa kuvazukuru kuti vano hanzi nasekuru unoti pamusoro ipadoro ratateguru kaniwe uchireverera chikaranga chinorehwa pamusoro idare ratateguru dare nedoro ravo tateguru pamusoro ino vazukuru vasitateguru. Sori kutaura kwangu ndino mavende ndiri muzezuru akakwana mungagogona kunzwa chizezuru chandinotaura. Ndiri muzezuru wokumatavara kumakorekore uku. Biso rasekuru anzi muzukuru wese ari pano ramba warayira kuri tisu nhamo nematambudziko outenda unotapudzika. Uru dororo ukarino unonzwa nokuzvugunwe zvokumakumbo kunzwa utswitswitswi unzwanzwanzwa kudzati ashuwa doro rapinda mumbiri mangu. Kana wanga uno huroyi hwawakapiwa unobuda hwega. Vano munyama uchibva wabuda vanorwara kuzvirwere zvinonetsa kupora zvinobva zvataramuka. Anochikwerete chako ukatofona ipapo uchipedza kungomwa kungofona unonzwa kuti ndine $10 uya. apa kureva nkani pana nkani anogona kutamanga pasipeji yanga apa ndikuona pakunembowa zhove akutamanga mazi asi zhove ndinanga mutaka kuna yangu nengwa kaya pachitopera. Hanzi nasekuru panguva muzukuru wangu paari kuteketa chikaranga ndiri kuona pagirazi rangu pane mukomana wandiri kuona ari kufamba famba zvisiri kunzwisisika asi zita riri kubuda apa riri kuti Kaibo. Hanzi aripo unanzi Kaibo. Iwe teereresa muzukuru. Hanzi uya kukotama kotama ukatarisa kune vanhu ava sezvawakaita izvozvo ita kusumuka ita kukotama kwete kuchonjomara kotama ya uyu zvakanaka. rabazvitopera penanga bwera na familia hanzi mukomana angadai auya nehama dzake pano achifambira nhamo nematambudziko zviri kuvanetsa asi ndaona papunyaira mweya wengozi pandamuti kotama pakotama kudai ndaona kumagaro kwake kwanyorwa zita rekuti Otilia Jemu. Zvinorevei? Ndiani anonzi Otilia Jemu? Hama dzacho dziri kupi uyaya patinzi chisimuka ako mukomana. Hanzi ndaona wauya nehama dzako anonzi Neva. Ndiani Alipo uyai mese pano mudariro. Hanzi ndiani wako Neva?
Zvakanaka, hanzi nasekuru garai ipapo vazukuru ndiri kuri kure dare ratsanangura nasekuru pano makatarisa kuno kumatara. Musamanike makumbo. Hanzi famba nedoro riende rinione vazukuru. Zvakanaka. Hanzi nasekuru ndacherechedza dare renyu vazukuru. Hanzi ndaona mukati memusha wenyu memira ngozi. Asi ngozi nhasi yazouya mushure meurombwa. Hapa ndani kaenda kudima mfunga asimu madambo Hani ndaona pane munhu anonzi Tamboga ari kuba. Hani ndaona munhu anonzi Tamboga ndiye muroyi mukati memusha wenyu. Nekuti ndaona Tamboga anobata mweya wakaipa mweya wezvikwamba kanosairira pamwana anonzi Kaibo kana kuti Tawanda. Nhasi uno Kaibo akamutakura kana naye kunomusiya kuMozambique. Akatanga kurarama ari kuMozambique akazobva kuMozambique asairirwa mhepo dzekupenga. Hanzi unokuziva here kuMozambique kwamborarama kugara kuMozambique here? Wangu ndokuziva. Hanzi dairisa. Wangu ndokuziva. Hanzi chii chakazoitika kuti ubve kuMozambique wakupenga uchidzoka muno muZimbabwe? Kurwara. hapa zenzeni nani ngana kweli kwa hapa ndio ndio kusoma zana kuti ngwele kuno adene kana muda mzuri kase kusema kwa mfumba Hanzi ndaona ukabuda mukati menyika yeZimbabwe una Tamboga uchienda kuMozambique makatanga kurarama muchiita business rekutenga mombe dzimwe dzana Tamboga waiba dzimwe mombe nana Nicholas ikoko iwo kusvika wazosiwa pakambani wakushanda pakambani kudzimara wazoenda kunorarama uri mugombe uchiredza fish wakasairirwa mhepo nemwewo zvivanda nemwewo zvikao kwambo ukasairirwa naTamboga patiri penge Tamboga atora musha wako musha ukasiwa nababa wako kuti uchava musha wako Tamboga akakupengesa akakupengesera musha wababa wako hanzi kunyeve Ichongwadi. hapa ndio vile kuna ndani kani hapo bora mimi bana kuzoa hapo ndio saka yeye mwana hanzi nazvino kuzobva kwakaita kuMozambique wapengeswa iwe wauya wapinda mukati memusha wakupenga ndaona ukazosangana nechikamu chekuzoponda munhu ukauraya munhu anonzi Otilia Jemu wamuuraya munhu ukazosunga wararama uri mumajeri ukazobva kujeri ukauya nazvino chivanhu ichi chiri kunetsa yangozi zvekare yakuvirikwa pamusoro pezvikwambo zvaTamboga mukati memusha wadi mune zvikwambo zvakarombwa naTamboga zvichasairirwa pauri kuti urarama uchipenga Tamboga chitotawa nekutora musha wako wakasiyiwa nababa wako pavakafa nazvino ndiri kuona paita zvikwambo zvikabatwa naTamboga poshe pakazoita ngozi zvekare kusimuka kwemhepo yemunhu wechikadzi wakauraya anonzi Otilia Jemu marinzwa da hanzi ndodare renyu imi ramapindira muno mukati medare rangu ramuri kutsvaka kuti mugadzirisire hanzi mabva kupi vazukuru hanzi paukama hwenyu pamuri apa makamira sei apa Awa ndi baba ndi mwana uyu mwana uyu mwana. sanga nikufuna ndezani tumira bana hanzi nhau yemusha wakonzeresa kuti uyo apengesero ndowa Elfat Ndizvo. iwe uri munin'ina waElfat uyu muroyi watiri kubata nhasi uyu munin'ina wako iwewe asi we mune imwe imba baba uri vamwe chete ndiye Tamboga hanzi toita sei kuti zvikwambo zvaTamboga zvigone kuparadzwa uyu mwana agone kurapwa uye mweya wengozi ugone kudzingwa paari apa ngazvibvisiwe mumushango kuda kuti zvibvisiwe kana chitofa wake mupengesi zvikishuta kushutika kudai munokwanisa kunotora Tamboga uye panwe abvunika padare chairo ari kutibva Tamboga kuti vazouya kuba akatova chinhu chakaumba ndobva waziva kupadiri nedada muti wacho ndobva tikazoti aiwa tikatogara ndopakazouya wobroadcast vakauya paumba vakataura nesu vakati tichakubatsirai mozouya tokupai munhu anogona kubatsirai kuti zvinhu zvipere saka ndokuuya kwataita kunesekuru tabebera hapa nikaangana imogogora kumwe ana watoka pasi pache ana mwana kaangana kunembo mtindo atoka mtindo hanzi ndaona iwo mukomana kuberekwa kwakaitwa mukaberekwa muri vaviri uri mutwini neuyu musikana nazvino ndaona musikana akarorwa mubhindura umu ndiri kuonzwa rimwe zita rekuti Mudhindo anogarirwa Mudhindo ndiana
Zvakanaka, dare rangu ranga richikukumbirai kuti ndaida tambaoga pano kuti gone kuparadza zvikwambo zvake. Zvisinei, paita zvekare mweya wengozi wakubata pane mukomana anonzi Kaibo. Saka ndichakudai kumatare kuseri kuti uone kuti tingabatsirane sei kuti paradzwe wengozi uri kumhemhaira pauri. Toona kuti tingabatsirane sei kuti zvikwambo zvatambaoga tigone kuzviparadza. Zvakanaka. Zvakanaka, sumukai munogara panzvimbo. Tichakushevedzai muzouya kuseri kumatare. Nhasi uno sekuona kwamuri kuita tabuda takananga kunzvimbo yeMount Darwen kwaChief Doti Toko kune mhuri yekwagweja yati imboyawo pano tikudzewo nhoroondo yedambudziko rasangana nemwanakomana wedu anonzi iye Tawanda. Upenyu hwake hwose hwava hwekuti agare ari muchitokisi. Regai timbotaurawo namukoma Tawanda pamwechete nemhuri pamwechete nevenharaunda timbonzwisisawo kuti chii chakanyatsoitika pana mukoma Tawanda uye rubatsiro rwatingavapewo rwakamira sei. Mukoma Tawanda makadi? Ndiri right. Kuri sei kuno kuDotitu? Kuri right. Naika. Okay. Mukoma Tawanda ndasangana mukoma shops kumama enda unite. Ndaenda na sekuru wangu tichimirira mimi. Mama todzwa yenyu tirikuya. Ndataudzwa kuti muri kuya. Samasano tiurayira chi? Manzwa kuti wainzwa rukaendika inoendzwa yechiya munotobata huku kana mbudzi chayo. Ameno mudhara ano huku dziripo ndidzo dzidzi. Tikutofamba idzi hadzina kana kuuraya. Hadzina. Imimiwo matigadzirira chi? Mudhara magadzira chi? Inini handina kana mali ndichangobva ujeri. Saka sofa handina kana chandinacho ameno mudhara kana vakagadzirira. Dambudziko rakatanga sei mukoma Tawanda kana muchiri kurangarira? Ndakatanga kurwara 2013 kusvika 2024. Saka izvozvi ndaraiti nditori right handichaita problem yokurwisana nevanhu. Izvozvi ndiri munhu anongozvimirira pazvinhu zvangu ndega. Mbatya ndozvitengera ndega. Sipo yokugeza ndozvitengera ndega. Chokudya ndozvitengera ndega. Handina kana rubetsero kana munhu anondibetsera. Saka izvozvi zvinhu zvinondinetsa kuti chii chinenge chiitika hama dzangu dzese dzandiramba. Saka ndandiri kukumbirawo kuti nditsvagiwe kuwelfare. Ndiende kunogara ikoko ndogara hangu ikoko. Kana muchirangarira 2013 chii chakanyatsoitika kuti tizotanga kuti nhasi uno tine dambudziko iri? Ndakatanga kuuya ndakapwanya mashopu pamukumbura. Ndikazouya kunokumba ndikauraya munhu. Ndakauraya mudzimai weshamwari yangu anonzi Sharon wandaenda naye kuchikoro pamwe chete. Saka zvadaro ndobva ndasungwa ndobva ndaenda kujeri. Second time ndakauya ndikapinda futi mujeri ndanga ndapwanya paDA. PaDA ndapwanya ndakajamba fence ndikapinda mukati panga pane imbwa dzakawanda hadzina kundiruma. Ndikapinda nepawindo ndikapinda mukati. Vakandibata vakandirova vakaenda kunondisiya kupolisi. Ndobva ndasungwa ndobva ndabuda. Third time ndaidzokera ndichienda kuMozambique pese ipapo. Ndakatanga kurwara futi ndiri kuMozambique ndikadzoka. Ndikazopwanya shopu yokunkumbura ndikauya ndikasvika mutauni muDarwen. Ndakazobatiwa. Ndasvika pamusha umwe ndaane nzara. Ndakwira musau ndichidya masau vakandirova nomupini kugotsuku. Mavanga yachona yarimo musoro imomo kugotsuku. Ndobva ndasungwa. 40 time ndabuda futi ndaenda kuMozambique ndikatanga kurwara ndikadzoka. Ndasvika kunoko ndobva ndapara mhosva yekunhingirikina ekurova munhu. Ndarova munhu kudaro ndobva ndasungwa. 50 time ndojeri irori randakauya ndatova ne5 days ndakuno kunze. Handisati ndamboita problem nomunhu. Jeri irori ndakasvika kumba kwemunhu ndikapopotedzana naye. Handina kumukuwadza. Handina kana kumuita chakaipa. Ndokubva ndaenda kujeri. Saka izvozvi
ndiri muchikumbiro chokuti kana mune rubetsero ndikukumbira kuti kana muchikwanisa kundibetsera ono mali yokuti ndikwanise kurarama ndichizviraramira ndega ndokwanisa kurarama kana kuno kundichigara kuno kuruzevha kana kuti kana pasina mali yekundibetsera munditsvagira kuyofeya kwokuti ndinoenda kugara ndisiri padhuze nehama dzangu ndinonogara hangu ikoko nevamwe vangu vanenge vachichengetewa vaya ndinogara. Ndo chikumbiro changu chandanacho. Ndanzwa muchiti amuchakwanise kugarisana nehama. Chii chiri kuitika? Inhau dzekurwara idziri kana kuti? Inhau dzekurwara kwandaita infact chiri kukonzeresa kuti varambe kugara nehama dzangu dzese idzodzi vanondiramba ava ndibaba avo ndibaba ava ndibaba futi vakapfeka kepsa vari kutondiramba kugara neni saka handizive kuti nyaya dzacho dzinomira sei. Saka izvozvizvi nyaya yekuti ndandiri pachishungurudzo chokufunga kuti ndigarisane nawo semagariro atiri kuita aya zvichatoita. Ndakukumbira kuenda kunogara kunochengetwa nherera nokuti baba naamai vakashaya. Saka izvozvizvi ndiri panguva yekuti ndikaenda kunogara ikoko zvinoita zviri nani. Pazvakatanga makanga mani makore mangani kwamataundi? Ndandine 16 years. Maigara kuMukombori? kuMozambique. Mozambique. Chii chakanyatsoitika ipapo? Maindo kwamaigara nevabereki here? Kuti ndatorora ikoko. Mamarora ikoko? Nditori nevana 2 vari ikoko. kuMukombori? Saka zvakatongotanga mani mhuri yenyu? Saka mudzimai ari kupi? Mudzimai ari ikoko kuMozambique. Saka kubva pese apa pamanga muchipinda majeri manga muchiti mukabva mujeri moenda ikoko here modzoka kumusha? Ndandichiti ndikabuda jeri ndoenda kunoona vana vangu. Saka izvozvizvi pandakasungwa apa ndakasungiwa ndisina mhosva. Ndakasungirwa kuMozambique vakandikuvadza pamukona apa. Vakanditema nomatombo muviri wese vaiwa neni vachinditema nomatombo. Saka inini ndandiri pakudzorerawo ndichiti pamwe ndichabudirira. Asi pavakandikuvadza tsaya ndikabva ndapera simba. Ndikabva ndasimudza maoko mudenga. Ndikati ndikukumbira uregerera vakomana handina chandakubirai. Saka imimi ndimunoziva kuti munoita sei kana muchipedzisa urayai asi hondo yacho haipere. Saka vakamva vafonera mapurisa ekuno kuZimbabwe. Ndobva yauya kunditora, akauya kunditora muneighborhood. Ndasvika kujeriro kuchitokisi chokuRushinga. Handizivi kuti vakataura sei nomapurisa epaRushinga, mapurisa epaRushinga kana kuti akanyorawo sei. Ndobva ndatakurwa nomagadhijeri anga auya kunhengirikini kuRushinga kunotonga nyaya. Ndobva yasvika neni kujeriro kuDarwin. Ndobva ndarara kuchipatara. Ndarara kuchipatara mangwana acho ndobva ndanzi mapirisi ati mushonga wokumurapisa panapa hatina. Ngaaende kumberi. Ndobva ndatakurwa ndobva ndaenda kuBindura. Ndobva ndakatotanga kugara mujeri futi ndisina mhosva. Ndapinda mujeri paBindura ndobva ndaenda kuCentral kuHarare, kuCentral Police Station riri jeri. Ndobva ndagarako vachiedza kundirapa ndobva vandisona mazino nowaya. Waya iyeye yainditadzisa kudya ibaya ngano. Ndobva ndaibvisa. Izvozvizvi pari kupora pega zvapo. Saka ndabva kuCentral Police ndobva nyora matsamba kuti munhu ngaachienda obuda kupi kuDarwin. Ndasvika paDarwin ndobva ndaonekwa nomadhokta maviri. Ndobva ati munhu uyu ano mvumo yokuenda kunoonekwa futi nadhokta wechitatu kupi kuHarare kuChikurubi. Ndobva ndatransferiwa futi kubva kuDarwin kuenda kuChikurubi. Ndasvika kuChikurubi ndobva ndagara kudaro vachindirapa vachindipa mapirisi angu. Ndobva pedza ndobva ndidzotsa futi kupi kuDarwin. Saka Darwin kwachona ndakabuda nomusi wechipiri. Ezvinozvi ndane 5 days ndiri panze. Saka izvozvizvi ndapedza gore 9 months ndiri mujeri ndisina mhosva. Ndanzwa ipapo muchitaura kuti pekutanga makanopindira mhosva yemedha yekuraya mudzimai weshamwari yenyu. Chii chakaitika pachiitiko ichocho? Kurwara ndainzwa mavoice.
mavoisi aiti kudi mavoisi aiti munhu waukona uyu chikwambu chatamboga uraya munhu yeyo chikwambu chatamboga chaukona chiuraya munhu yeyo saka ini ndikamva somunhu ndaiteerera mavoisi kudaro handina kukwanisa kuzvikontrola kuti nditadze kuuraya munhu ndakamva ndangopindawo mpawaro kumhanyisa munhu kudzamara munhu ndamutema nedombo ari parefu akawira pasi ndobva ndasvika ndobva ndatanga kutema musoro makamutemani nematombo kusvika munafa okay. ndanzwa mucharo kuti mainzwa mavoisi aiti chikwambo chatamboga tamboga wacho maimuziva here ndi baba venyu ndiye akagara nakamai vangu akasiyiwa nababa vangu vatori vapenyu here baba mpenyu kana panapa hapo muziziwe kuti muipi panapa hatoripo ari kuziva kutoti nyaya iyi yanga iri panapa nyaya dzese dziri kugadzirwa dziri panapa haana kana kutoya ari paumba pake papa vauyawo ndi baba ava noava neavo novamwe ana mai vari papa ndo muvhireji muno ana mbuya nana amai nini nana amai nana tete novazukuru vese varipo ipapa. Saka muri kuchitokisi pese pamaipinda makore akawanda kudai hama dzavo here dzichikuonai? Hapana anouya kundiona, ndinongobuda ndega. Kana pamafamily wiki paya hapana? Hapana kana anouya vese vatori no uniform yokukwira bhazi mahara havatombouya kana kundiona izvo zvamukuona izvo zvizvi. Hapana kana anouya kundiona. Tamboga wacho anotori no mota yekutopatrora nayo kutofamba yokufamba chinonga vanhu murodhumu yakatofa izvo zvizvi iri pamba pakapo. Anga asingauye kundiona, handisi kuzivawo kuti chii. Ava baba varipo avauya vanga vasingauyewo kundiona. Yese magweja yese hapana kana anouya kundiona. Ndinongozvipinda jeri rangu ndozvibudira ndega, hapana kana anouya kundiona. Saka ndo zvandiri kutaura kuti kurarama nawo kunonetsa, nditsvagireiko kuenda kunogara. Ndichibetserwawo kana iri mari mukandibetserawo nomari nendichidawo kuti ndikwanise kutenga mbacha nokutenga chikafu chokudya. But pamunodzoka munowabvunza here kuti kuwana baba sei makanga musingakwanise kuuya usondona? Handivabvunze ipopo apa handimukuona vakatodhakwa, vanga vachiziva kuti nhasi kuno information iri kuitwa panapa. Vatomukira kumwa doro akapopuredzana namama apa. Kutanga kutukana mama zvisingaite ndatonyarawo kutoti mukuru chii chiri kuitika pano pamba. Ndatonyarawo kuti somwana kuti zvavakiita izvi zvino musoro here, hazvina kana nomusoro wese zvanga vachitaura. Vakunangana uroi kuti wewe ndiwe muroi wakanditsvagira zvikwambu, unozvikwambu. Ivo vababa vachinzi ko inini unonditi ndinozvikwambu sei ndiri mukadzi wako, muridzi wevana ndiani? Vatadza kupadaira ipapo. Ipopo vakatodhakwa ipapo. Saka muri pamabuda izvozvi 5 days dzamusati makwanisa kunoiona kumukumbo? Mhuri dzangu handisati ndakwanisa kuenda kunodziona, handizivi kuti ndichakwanisa kuenda kunodziona here futi. Nemhaka yei? Handisi kuziva kuti muchaifambisa sei nyaya yacho izvozvi. Ndanzwa muchiti pamunoenda kuchitokisi paya pazvinoitika kana kuti zvese zvekuponda kwamakaita mudzimai weshamwari yenyu makanga mine urwere hwaitendera mamuri, ndinzwa mavoices aya. Saka pamunosvika kujeri mavoices aya munenge muchiri kumanzwa here kana kuti urwere unobva wapera? Aitopera. Aitopera. Kana ndaenda kujeri anobva pera mavoice aya. Ndikadzoka pano panze zvobva zvatanga kuitika. Saka izvozvizvi kubva ndiri kujeri hapana kana mavoice andakambonzwa. Kusvika izvozvizvi ndingori right. Saka pamunonge muri mujeri hapana chamunonzwa, kungobuda chete zvino hazvatanga, asi jeri raiko zvino iri? Enda madhezi ese pakutanga. Pese pechifo apa. Ndaingonzwa mavoice, ndikaenda kujeri ndonzwa mavoice, ndikabuda ndonzwa mavoice. Asi apa kubva ndaenda hanabvira ndamanzwa. Kusvika ndibuda hanabvira ndamanzwa. Mavoice anenge ari munhukadzi here kana kuti? Anenge kutanga kuti ranga richitaraniswa. Murume emadzibaba angu iyaya yamukuona ndiyo yane ndichinetsana naye vachitaura pandiri. Vachindiudza zvokuita ivava madzibaba angu ivava natamboga, vamwe ndivava
vamwe hapo bende hapo ndiye mumwe futi anotaura nemavoice kwandiri. Nicholas hapo ari kujeri anotaura nemavoice pandiri. Nahanzvadzi dzangu dzisipo Shemida naFei vanotaura mavoice pandiri futi. Saka izvozvi zvandizive kuti vanhu ivava vanenge vachindirongerei pandiri. Saka izvozvi zvandimateerere mavoice avo kana yachitaura ndotopikisa zvavanenge vachitaura zvachona. Ndotopikisa kutoti izvozvo handizvide zvamukutaura neni. Siyana ineni kana ndiri mwana wenyodzinza zivai kuti upenyuhwo handihufarire hwamunoramba muchitaura neni kumavoice. Nehanzvadzi dzangu dzisipo idzodzi Shemida naFei vanoramba vachitaura neni kumavoice. Vanenge vachitaurira vanhu kuti urayai munhu iyeyo ari mujeri iyeyo. Kana ndikange ndaenda patepi kuti nditsvage mvura yekumwa vanobva vataura kuti munhu ari kuuya patepi iyeyo muurayei. Kana baba wangu akafa chaiwo, baba wangu akafa anonzi Elfat, anotaura futi mavoice achisaidhira kuurayisa inini. Saka izvozvi zviri kutondinetsa kuti ndigare navo vanhu ava. Inini ndiri kuda kutobuda munzvimbo munomu ndiende kunogara kuwelfare, kunogara nherera ndonorarama ndiri koko. Makambotaurira nababa kuti tadii tambofambira nyaya idzi zvichida kumachechi kana kune vanoita zvechivanhu? Nyaya iyoyo yakambotaurwa. Vaitoramba ivava kuti hatidi kufamba. Tikabva zuva iri kusvika panapa tichitaura nyaya iyoyo vachingodzengerera one position kuita kunge vasiri kuziva zvavari kuita. Vari ivava vanosimudza mhepo dzacho. Saka hatina kumbobvira tafamba. Vari kutocha urova nawo. Zvinhu vanazvo zvavo zvakagukuchira mudzimba umu. Zvidhoma kana zviri zvidhoma kana zviri zvikwambo handizokuti imhuka rudzi idza vanazvo. Dzinza iroro rakaromba zvisingaite. Saka kana pane vanhu vanokwanisa kubetsera, vanokwanisa kubvisa zvinhu izvozvo vachedze vabvise. Saka imimi ndanzwa muchiti dai tawana vanokwanisa kutibatsira. Mati zvakare mhura isati yakwanisa futi kufamba nemi. Chinozoita kuti vabvume kufamba nemi iko zvino chii? Munovimba here imimi kuti vanobvuma kuti mufambe mese? Apa kwakutovafoseredza kutovamanikidza vanenge vasingade. Asi kana kuri kuti imimi vomutemo zvamauya so mukavati isu takutsvaga rubetsero sezvataura mukoma wangu ari apa, zvinofanira kutoitwa iri process iri kutorongwa zvichitogadziriswa nonguva. Hapana anoramba. Bozi zviri kushungurudza inini. Kuti ndifambe ndichiuraya vanhu hakusi kuda kwangu. Hakusi kuda kwangu inini. Ndivava nababa vamuri kuona ava. Vano zvinhu zvavo zvavanazvo. Saka zvinhu izvozvo ndikuda kuti zvibatwe, zvipisiwe. Kana zvapisiwa toona kuti vanotangira papi futi. Asi inini nenda kutobuda munzvimbo. Semwana ndikunzwa muri kuti vana baba vane zvavainazvo. Pane here kwekuti makambofambawo mega mukazozviwanawo kuti vana baba vane zvinhu chokwadi? Zvinogona kuzofamba tikaone konzi aiwa vakaita se vakachena. Kuchena havana. Inini ndaitofambawo mumaprofita ndichiedza kubetserwa. Vaitaura kuti mhepo dziri kusimuka kubva mudzinza rako ndo kwazviri kubva, toenda kumusha kwenyu ikoko ndo kwazvinoperera. Kureva kuti dzinza rangu rakabata. Kuti tikazofamba tobva tasvika zvinzi aiwa vakachena tozoita sei? Kana vanzi vakachena handifunge kuti vakachena. Kana vanzi vakachena munovasiya vakadaro. Ko imi manje munenge makuita sei semunhu anenge achiti ndibaba ndibaba ndibaba? Inini solution yangu ndoyokusuduluka pavari ndakutenda kugara urefu kwakasiyana nopavari. Imimi moto nditsvagirawo pokugara. Ndendogara kuchengetwa kunochengetwa nherera sezvo amai yangu nababa wangu vakashaya. Hapana anondida vesa vanochengeta mhuri dzavo sezvazviri. Inini ava ndichengete sezvazviri. Izvozvizvi ndinenge ndichidawo kana mareza ekugeresa musoro nosipo yokuwacha mbatya dzangu. Ndodawo mbatya dzimwe kana dzinyowani dzokupfeka.
hapana nondipa zvese izvozvo, vese vanotarisa mhuri dzavo chete. Saka hapana nonditarira, ndozvichengeta ndega inini. Samakamboendere zvichida kune vakuru venharaunda muchinotsanangura dambudziko iri? Asekuru ndavo ndasabhuku avo vanotoziva zvinotoitika muno muvhireji muno zvese. Ipopa mukabvunzisisa vachataura zviri mumusoro mavo kana vachiziva kuti zviri kufamba sei, nyaya idzi dziri kufamba sei, vanokutaurira ivo zvavanazvo. Asi makamboenda here mukanovatsanangura kuti ndomagara tiri kuita kumba ivo? Ndasati ndavatsanangurira. Ini masvikiro atakaita isu takasvikira kumba uko kumhiri uko, kumba kwakasiyiwa nababa wangu. Ndakazoona vachifonerana nanasisi vangu pamafoni, vakati tine nyaya kumhiri uko. Anasisi vaitoda kutondinzvengawo futi, vakati iwewe tikuda kuti uende kwasekuru wako Nyasha, uende kunobikiwa chikafu ikoko, vachida kuuya kunoku kuti vaite nyaya dzedze vakaita sei vakawanda. Ameno kuti chii chakandipawo kuti ndimanikidzire kuti handiite sekoko. Ndopandakazouya ndikazoona iri nyaya iri kutongewa kumba kwa bamunini ava. Iri nyaya iyoyo yanga ichibvunziwa kuti ko nyaya iyi mukuiona sei, tikuda kuti tifambe nomukomana uyu, ko achagara nomukomana uyu ndiani? Hapana akadaira. Saka ndonyaya dzacho dzanga dziripo. Tinoziva kuti mamwe matambudziko anogona kukura zvichienderana nengozi inenge yakaparwa musha, nekuti uyu mudzimai weshamwari yenyu wamakatoraya hatina dzinza naye, hamuna dzinza naye, munhu wemwana wevamwe vanhu, ngozi yakanoripwa here? Havasati varipa. Asi kwakatotaurwa here kuti kungadiwe zvinhu zvakaita sei kuti ngozi yacho iripo? Ipapo handisati ndaziva, bhozi inini kubva ndichisungwa ndikabuda ndongoenda kuMozambique kwandinoshandira. Ameno ana baba iwavo kuti vakabhadhara here? Makabhadhara? Tichazovanzawo baba vachititsanangurirawo ipapo pacho. Saka kubva ipapa munozombonzwawo kuti kwakamira sei? Hakuna kana kubhadharwa. Ini ndikutoziva kutoti havana kubhadhara. Saka imimi chese kutaura kwamaita mati munobatsirwa nekuti muwanewo pekunogara. Chimwe chii chamunobatsirwa? Manje mukaenda kunogara nherera, ko mhuri yenyu inozoita sei? Mhuri yangu? Vana vavo ndo vanenge vakutotambudzika varipo ikoko, kwanenge vari ikoko. Vanogara namai vavo. Hazvinei zvazvo sezvo ndakaroora kunze kwenyika kuMozambique. Vanenge vakutogara namai vavo. Inini ndinenda kutogara upenyu hwangu ndichichengetewa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.
Mangwana mukatsarwara kumba uku. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Mangwana mwana warwara sekuru. Wana zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndachaya rugare pamba pangu vakomana. Wana zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndingaite ripisano naisekuru tasvuka. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Sono rakapera rino vakaroya mai. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Sono rakapera rino vakaroya baba. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva. Wana zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndingaite ripisano naisekuru tasva ndayaura. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Sono rakapera rino vakauraya mwana wangu. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Kukudza muzoro sandiko kufunga vakomana. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Hakuna rudzi rusina matare vakomana. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Hakuna dzinza risina zvaro. Moyo yavo. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Sekuru tatundipaiwa zano ini. Moyo yavo. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndaita senga isekuru taswe. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndoita senga isekuru taswe. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ngatsinzara nguvanondigara dareni. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Varudzi vangu vanondirangana ine moyo. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Sono rakapera rino vakaroya mukoma. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Ndoita sena ivera soko. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Zvirinani ndiende kure vakomana. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvi. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Yavira mbira karingi nemagwenya mbira. Moyo yavo yakaoma. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Yarowa mbira karingi nemagwenya mbira imi. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Zvirinani ndiende kure vakomana. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Zvirinani ndiende kure. Zvirinani ndiende kure ndonogara kure. Zvirinani ndiende kure.
sekuru tazviwakomana. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.